first born yangu yakaparara. Baba akangoti zvinowanika mudzimai ngatingogarai. Number 2 mwana wechipiri ndiwo mupenyu. Number 3 yakashaika. Dawa ndimai wangu. Baba ndiwo wakabata. Tikangoti mukurarama kwedu tiri pamwe chete newabereki. Zveshuwa mabusiness aifamba nemamai. Upanzwa seko. Wabva ipapo ndira kuti murume wako auye nezvaakabata. Ndira kuti papira yake yanotsamira. Ndipo munonyoka yaarudedzera kuti nyoka inoita seyo iri kunduruma. Ndazi nyoka iye iri mpira yanotsamira. Saka ina handina kupinda mukati memusha wenyu. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Right, tiri munzira takananga pachivi, tatirega tiburuke taremerwa vemakuhwa, tati hatingangoendi tisina kukuudzai zviri kuitika. Zvakakosha kuti ufambe uchiziva zvifambirwa zviri kufambirwa kumberi. Panapa ndine chaunga, ndine chamakuhwa angu mukuru wezvemweya kana kuti wezvematare, Sekuru Musunda Gore. Kune hondo dziri kwachivi dzatiri kufambira, tiri pandamboti muburukai murodi timbonzwa kuti zviri kufamba sei. Kune hondo dziri kumberi, kwanzi kune mukuru vakabata urombwa hwenyoka dzakuvamukira. Imwe iri kuzonzi inenge yava jigaziso here yazodai. Zvizhinji ndichakuratidzai. Saka mashoko aya ndamataura kuti mugare muri stay tuned, musajambwe nezviri kuitika kumberi kwatiri kuenda. Sekuru Musunda Gore, regai ndinzwe kuti vanongona vane imwe information iri kumberi yandisina kutaura pano. Isusu pano sechibanda media neTichkach TV media, isu chedu kuzongotepfenyura zvinenge zvichiitika. Hatidi kuti muno munyika yeZimbabwe muitike zvinhu musina kunge mazviziviswa. Ndinokumbirisa zvakanyanya, video rino richange rine zvinhu zvinotyisa kusanganisira nyoka menyu iri kunzi chabatwa tapurumiswa nasekuru. Saka kana usina hana yakasimba ndapota usavhura. Regai ndinzwe mashoko kubva kuna sekuru. Sekuru makadi? Ndosimba muzukuru wakadi yako. Pane vatomirira kunzwa kuti mashoko andataura ndechokwadi. Rangomirira kunzwa zuva rasa kunombera zvakanaka noti kwanzi kune muzukuru ari kugara mukati memba ari kuchema ari kuti nyoka inotora rimwe ziso. Saka ini Musunda Gore ndati aiwa mazuva ese ndowanzonge ndiri padarasi. Zuva ranhasi ndira kuenda kupi? Ikoko ndowanosiya muzukuru enda musunungura ndamubvisa mukati meurombwa upi wanonzi akabata. Saka aiwa vazukuru vangu vachaona, ndifunga vamwe harombe futi. Oyo mazvizwira mega. Zviri kunzi pachaonekwa chamakuhwa angu chenyoka. Hatizivi mhando ipi. Chigarai makavhura TV. Tatenda. Kune vazukuru vanogara vachiti aiwa vanasekuru ava havasi kubvisa zvinhu, ndo vari kuenda zvinhu mukati medzimba dzani, mukati medzimba dzenyu. Saka zuva ranhasi ndira kuti mhuri yeZimbabwe kuri kuva nechidzidzo. Handisina kupinda mukati memba yenyu. Ndichatanga ndaita zvandichaita kumurwere wenyu. Rupanzwa. Asi iye ndiwo andichatuma achanotora chinhu chani? Chinhu chake. Saka zvandichaita ndichatuma iwe mudzimai wepano. Rupanzwa. Ndiwo chanopaira mvura iyi mukati mune murume wako. Rupanzwa. Wabva ipapo ndira kuti murume wako auye nezvaakabata. Ndira kuti papira yake yanotsamira. Ndipo munonyoka yaarudedzera kuti nyoka inoita seyo iri kunduruma. Ndazi nyoka iye iri mpira yanotsamira. Saka ina handisina kupinda mukati memusha wenyu. Ndira kuti muzvibatsire mega. Handisina kuti mhuri yeZimbabwe iri Musunda Gore ndiye akapinda mukati mechii? Mukati memba. Saka vazukuru vangu vese vandaya navo apa hapana kupinda mukati memba yenyu. Iye ni wacho handipinde kuti mupi? Imomo. Ndichakutuma imi muno mukushira mvura ndichakupai. Mamupaira mvura yeyo modzaka monditaurira kuti zvakamira sei. Ndichakumbira imi kana makasununguka vatore navo vaperekedzei kwavari kuenda. Isi handipinde imomo. Endei munokusha katatu muswe iwoyo. Kana adzikama mumuziradziso chiuya ine kuno sekuru vauya vari papi? Vari pano. Nditire matimbi dzako. Nditire matimbi dzako zukuru. Itore nyoka.
Changa bawe na kudo. Dadi wewe kuna titoa kuna kamera kuna yeye. Gawe ni kuna mtoa John. Gawe ni pira yake John. Uyakuna ni mtoto wako. Uyaina kuno John. Uyaina kuno. Uyaina kuno. Zaganaka. Wasukuru wangu. Anzani meja kubi. Sumuka iwe. Sumuka musukuru John. Zaganaka. Wasukuru wangu anumurukona. Domu ne chikara omu. Chaka ne uromba we murubanzwa. Do chikara na suuno. Chira kumbaraza murubanzwa. Saka ndakutia ndibate mubi. Mbure yangu ilipiwe. Musuko wangu ilipi. Sekuru. Ndibe musuko tuko. Sekuru ndinova siso sekuru. Ndinova siso sekuru. Ndinova siso sekuru. Zaganaka. Sukuru sa mzenyu wa sukuri. Ndadibira chikara mubi. Mumwe ne mumwe bauromira wakachenja. Murubanzwa. Bisai. Hey! Bisai, kulumza don. Zaganaka. Burita sunu sakwa iwe. Burapire wewe gaisa mariwe. Kazi kama msukuru. Mira wakachenja na shamba iwe. Nasi ndo kuruma na kuti. Waona kuibaraza rubanzwa. Itama chipi za John. Basukuru wangu. Sekuru. Ita wasumbuka iwe. Ndatika na wana kupesa na chinu. Amuira bangwa ipi. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra zuri. Kuturra zuri. Kuturra zuri. Basore. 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 Zaganaka. Doma zwana mtaura. Dipenze wasukuru wangu. Dipenze wasukuru wangu. Dadi dipenze we. Hey. Hey. Dipenze we. Dipenze we. Dipenze we. Hey. Doma swari kwa wasukuru. Adai jaro da gerem kati memshawana. Doma swari gerem kati memshawenya. Mrubazwa. Zaganaka. Bada tona. Bada batoni. Zaganaka. Yatenda sekuru. Hey. Kurara mumba mune chinu chakadai. Zaganaka. Zaganaka. Angataura sekuru. Hey. Angataura sekuru. Hey. Angataura. Hey. Pane zvinhu zvakade. Zaganaka. Ndotsikara chakatiri pari pemushavana icho. Mazonera lezo. Tachiona sekuru. Icho ndoti mache kuchava kwaida semachiona icho. Mazonera lezo. Zaganaka.
Ndichada kuti mugare pasi vazukuru vangu. Rumwe nerumwe. Toronga chimwe chete muri kuvanzwa. Ndati pano hapasati pachena. Ndichadzoka papi? Pano. Ndida kusuka musha wenyu muri kuvanzwa. Kuvanzwa sekuru. Zvakanaka. Ndakunze kuti ndipinde muchibazani. Zenyu. Zvakanaka. Ndapopinda musha wenyu. Akwete. Zvakanaka. Akwete. Ndokumbira vezviringiso. Ndichaona kuwana kurukana muripi. Ndipedzese mutoro mukati memusha wavo. Mune chikwambo chirimo. Vana musha munomba vasokurorwa. Kune makuva andiri kuona akazara. Chokwadi sekuru. Asi zuva ranhasi. Mhuri yangu yaperera. Tiri kuramba zvinhu zvipi? Muri kupanzwa? Kupanzwa sekuru. Zvakanaka. Kupanzwa sekuru. Mhuri yangu yaperera pasi. Zvakanaka. Zvakanaka. Maita basa sekuru mayama chibasi. Ndo zvanga zvirimo mukati memusha. Muri kupanzwa vazukuru vangu. Ndataura ndakati ndipinde mukati memusha wani. Ndapinda here musha mawenyu. Ndapinda musha mawenyu. Zvakanaka. Saka ndida kuti tigare pasi. Ndipei mudziyo watinoisa chinhu ichi. Ndipei mudziyo wokuisa nyoka iyi. Nekuti ndinodzorera mhepo kumuridzi wani? Kumuridzi wayo. Saka ndodare riri pano. Muri kupera. Kupedza muri pa sekuru. Vanhu kupedza muri. Ndavagarawo pasi. Mazvona baba zvakaitaura. Mazvona zvakaitaura baba. Ndichiti ndiri kufamba ndiri kubatai. Ndidema musina kukuita chivani ichi. Ndati yange yachimuparadza masose nekuti yange yabuda kudzokera nestora ikataurirwa. Muri kupanzwa? Zvakanaka. Chokwadi baba. Chokwadi sekuru. Zvino ini Musundagore ndinokubatsirai. Chokwadi sekuru. Zvakanaka. Zvakanaka. Charare mumba sekuru. Zvakanaka. Ndipei chekudibirisa apa vazukuru tore. Isu tinotuma kwazvikabva. Ndokwa zvinodzokera. Ndo maitiro angu iri Musundagore. Muri kupanzwa? Zvakanaka. Zvakanaka. Vazukuru vangu. Nauya ndira kutaura pano. Kune vana vakafa pano kumakuva chakwa. Kunombira zvese kuti zvakare? Zvakanaka. Ikona. Zuva ranhasi ndanga ndaya kuzokusunungura murwere wenyu. Sezvanga zviri pari. Iwe muchinda iwe. Waifa nhango wakataurira mhuri yako zvawakabata. Unopanzwa? Ini pano Musundagore. Randaita iri munotogara pasi. Ini ndinoripwa nekuti handisiwo papi. Handisiwe pano. Handinda kutuma kunobata bodi. Handinopanzwa? Panguva wakararama nemhuri yako zvandakaona zvaukawana. Zvino wakaMusundagore ndafamba ndauya pano. Ndati ndinenge ndakuitira kuti ndikusunungure. Wone wangu uchichema uri mukati memba. Unopanzwa? Ndinotenda sekuru ichokwadi ichocho. Ndinoda kuti uzone nguva yekukumbira ruregerero kumhuri yani. Mhuri yangu ishi. Une mabasa wakabata akakura mukati memusha une iwe. Unopanzwa? Une mhuri dzakaenda pasi nekuda kwako. Unopanzwa? Handikataure zvakawanda. Asi ndinoda kuti mhuri yako zuva ranhasi ndiisunungure igare murugare. Unopanzwa? Vazukuru vangu handisati mugovane kurwisana. Saka munoite makaka vabodo. Munoteerera zvinenge zvakubva kune ndisekuru kuti ndinda kuzokusunungurai. Zvanga zviri mamuri manga musingazizive dai pasina sekuru. Sekuru munhu anga asisakwanise kurara mumba. Usiku ega munhu agone kucharara mumba achitaura kuti pane ziso rangu rinoda kuenda. Ndoda kudyiwa ziso ini. Ndoda kudyiwa ziso kani. Pungwa munhu achitaura imba yese achitenderera imba achitaura. Haachagona tisingazivi kuti pamusuo papire ari kurarira ndo mune zvinhu. Kunotora zvinhu zvakahanga ndiudze murume uyu. Tigere mukati memba. Ndikuti tikuwirirana tiri pamwe chete. Handina kuziva kuti murume uyu akabata sekuru. Handina kuziva sekuru. Kushingirira kusvika kunokutsvagai sekuru kuti muuye mukati memusha. Zvinowanika vazukuru vangu nokuti varume vashoma vakataurira vakadzoka vapera vanenda masango. Ndinokutendai. Saka zvakadaro iwe handikupe mhaka ndinodzorera kwaari. Unopanzwa? Baba. Ndafamba. Ndafamba. Wachiramba. Ndafamba. Kundigara dai. Zvakanaka. Aiwa. Ini ndinokubatsirai. Ini ndinokubatsirai. Asi panguva ino ndakuchisiya dare. Ndipai nzeve vazukuru vangu. Nhasi wana tete ukandikoma. Chindipai nzeve.
Chindipai nzeve ndiwane kukubatsirai. Panguva ino ndakumbokupai nguva yekuti mugare pasi semhuri. Muri kuvanzwa? Nekuti iye maapamwe chete naye. Maakwanisa kuronga chinhu chimwe chete. Muri kuvanzwa? Iwe baba ndinoda kuti ugare pasi nemhuri yako zuva ranhasi. Ndisienda kusunungura iwe nemhuri yako. Muri kuvanzwa? Ukabata wegani. Hapana akakutungamirira. Wakaita wega matare ako. Nhasi tauya pano kuzokudzikunura mudambudziko raunga uinaro. Saka zvakadaro ndiri kuti aiwa iwe chigara pasi nemhuri yako moona kuti isu wakamusotiitirei basa ratakuitirai mukati memusha wenyu. Topedzesa takudzasara mukati memusha wenyu. Saka isu zvekwamusunda gore nevasikuru vangu taakumbowana nguva yekuzorora. Saka mutoro yenyu ndichaisiya iri ipapa. Svimbo ndichaisiya iri papi. Rongai kana vapesana. Aiwa kana musina kuenda nokwamusunda gore ine handisi ndava nazvo ine. Aikona ndazviwana papi. Saka ndauyisa ndakuisa pamuri. Tadaro tosumudzira nemutoro kuti hamungaitye kugara naye manga muchigara mukati mepenyu. Hamungaitye zuva rasi baba vari vakaitsvaka. Muri kuvanzwa? Saka sekugara kwanga muchita nayo semapiri akaimbongoitai pfuma iri muno muchiwana kukurukura kuropa rangu. Saka isina kumboenda panze. Aiwa tinotenda shakuru. Vatigadzirira uwe. Ndasingaziva kugara nechirombo chakadai mushamo. Muri kuziva zvaparonga. Ndasingaziva kugara nechirombo chakadai. Right. Vandanawo panapa ndi amai vataona vachiridza mheremhere pachiitiko chataona chinoshamisa zvataona pachena nemeso edu muchibatwa chinhu changa chine chimisikidzo chenyoka yanga ichiratidza kuti imhenyu. Amai vandinawo pano ndivo amai vane ukama nemurume nyakubata mushonga. Tati tivatore toise parutivi tidzinge mashoko awo kuti zvakafamba sei, zviri kufamba sei, zvaita kuti vazosvika pakudana sekuru vazodzikinura zvakadai. Amai makadii? Tiripo makadii? Alright, chekutanga toda kuti muzive kuti muri kubuda live paTV. Nyika yese iri kukuonai. Munhu wese ane internet access ari kukuonai. Chokwadi. Alright, toda kuti murondedzere muchidimbu. Kune vatomirira kunzwa kuti zvakambofamba sei uye chii chaitika uye zviri kufamba sei kuti tisvike pano patiri pano nhasi. Ini ndinoti mukugara kwedu kwataita nemurume wangu upenyu hwedu hwakatanga kuenda kanga nemabhizinesi ake. Saka handina kuziva kuti yani chekubata chaakaita. Mabhizinesi edu aisumuka zvakanyanya kuva nemamines. Tichiita zvataitoita nemari idzodzo idzo. Hatina kuziva kuti baba wane chekuita. Asi mhuri yangu yakatanga kupera. Firstborn yangu yakaparara. Baba akangoti zvinowanika mudzimai, ngatingogarai. Number 2, mwana wechipiri ndiwo mupenyu. Number 3 yakashaika, anova musikana wangu aiwe ari mumwe chete. Ndakangobereka vana 3. Saka mhuri yapera ndasara nemwana mumwe chete. Saka murume wangu aingoti aiwa zvinowanika zviri panyika hazvitsvagwe, tinongogara hedu tichirarama. Handinoziva kuti murume uyu akabata ane chekuita nekufa kwemhuri dzangu. So mararamiro acho iye akanga munhu wekuti takarara mukati memba, aiwe munhu aigona kupepuka usiku achichema ziso rangu rida kudyiwa, ziso rangu rida kudyiwa kani nei riri kudombodyiwa neiko naye ziso renyu ndichibvunza ndini. Asi iye aisataura kuti chii chikonzera, aingopepuka achingochema ziso rangu kani rakuda kuenda kana achifamba achitenderera mbesa achibata maziro usiku. Ndotobata munhu ndichidzorera pamubhedha ndisingazive kuti pane zviripo. Saka mukudaro nini zvinhu zvakatanga kundiomera kuti murume haachakwanise kurarama. Hatichagone zvekurarama nekuti iye akutoda kutogara panze achingotiza chinhu mumba. Ndopandakaenda kunotsvaga musundagore. Sekuru musundagore vanongonzwawo. Ndakavatsvaga nhamba dzavo ndikavafonera ndikaenda ndikanotaura navo. Sekuru wakanditi aiwa ndichasvika kunzvimbo yenyu ndichakufambirai. Sekuru ndakataura navo. Saka nhasi ndangori kana sekuru waiva ndisvikirawo wakandibatsira. Handina kuziva kuti pakati pemusha wangu ndakatakura kurema, murume yakanditakudza kurema mukugara mukati memba. Hama adikani, unonga wakagara mukati memba uchiti tiri kuwirirana pasina chausingazive kuti murume akabata. Ndinongotiwo zvangu ndinotenda sekuru musundagore wauya kuzondibatsira mukati memusha uno nekuona chiitiko chaitika mukati memusha uno. Ndasingafungidzira kuti ndiri kurarama mukati memusha uno mune zvinhu zvakadai. Ndinotenda zvangu. Mazvinzwira mega. Handina chekubvunza chimwe kana kuwedzera mashoko. Amai vatseketudza nemo. Tiri pano pachibanda media takabatana neTichCatch Media. Chedu kukupakurirai nyaya dziri kuitika kunze kweHarare, kunze kweZimbabwe, chero kupi tinokupakurirai. Sunungukai kukanda comment mucomment section, mofollowa, molaika, mosubscribeawo,
moita zvimwe zvinoteera tiri pano pa Chibanda Media nepa Tichikache Media. Vandakamira nawo pano mwana mukomana wemumba mabatwa chirombo, mabatwa nyoka huru nasekuru Musindagore. Regai tinzwe mashoko ake kuti achataurawo kuti kudii pamusoro pechitiko chataona pachivhitivhiti live. Vazhinji vanowanza kuti mashoko enema zvozingizvodai tazvionera live tichikupai nyaya pano. Regai tinzwe mashoko kuna mukoma makadii. Ndinofara munofara here? Ndinofara kutaura mashoko aya. Chekutanga ndoda kuti muzive kuti muri kubuda live pa TV. Munhu wese ari kukuonai munyika yese, nango vari Namibia ari kukuonai pa TV. Ndinotenda. Vatenderana nazvo. Toda kuti mutaure kuti zvaimbofamba sei kumashure, maonero enyu. Tambotaura namai uye pamaona chiitiko ichi manzwa kudii, uye nyakubatirwa ndiani wenyu, kama wenyu naye wakamira sei? Awa ndimai wangu. Baba ndiwo wakabata. Ndikangoti mukurarama kwedu tiri pamwe chete newabereki. Zveshuwa mabusiness aifamba nemamai wanga waine mamai wachifambisa basa, zveshuwa wachisumukira mukufamba kwawo. Asi kuti inini wose mwana mukomana pandakatondito zvangu ndakazvimiririra ndobva ndaitoka musha kangu. Asi mukufamba nekutsvakurudza kuti ko zvii zvinomboitika muupenyu, pane wandakabarwa nawo vanokwana kuita vairi, wakashaya wemudumbu rimwe chete neni. Kochizoita mhuri imwe yakaitwa nababa yanga ine vana 4 wakapera zvekare, zvichireva kuti tatiri 7 kuna baba, asi wakapera, asi ndini ndega ndasara ndiri 1. Saka mukuita tsvakurudzo kuti ko chii chiri kukonzeresa, ndaingofamba ndichibatsirwa apo neapo ndisingazivi kuti mukubatsirwa kwandiri kuita kunosimbisa kuti ndirambe ndichirarama, nekuti juti ranga raaranga. Chinhu chaida kutosiya chavhara imba chozopedzisira naiwo baba kusvika waita se waparara. Saka ndiri kutenda kuti pandaibatsirwa ndakaona chimiro chokuti kubatsirwa kwandaita kwakaita kuti mai wavhurike njere, nokuti vana tete ndaiti ndikagara navo pasi, ngatifambei tese ndiri kubata hanzvadzi yenyu vachiramba, ngatifambei tese ndiri kubata hanzvadzi yenyu vachiramba, vachiti aiwa iwe uri kupenga, aiwa uri kupenga. Ndikati onai hama dzangu dzimwe dzakapera dzandakaberwa nawo, handina wandinoturirawo dambudziko. Saka ndotouya kwamuri wana tete sezvo ndimi atosara wandokwanisa kutaura nawo. Saka mukufamba kwataita mama wakazovhurikawo njere, wakati pane dambudziko riri kusangana nababa muusiku wawasi kukwanisa kurara, warungoti ndikuda kudyiwa ziso rangu, asi nhasi uno ndazozvionera kuti chinhu. Saka vaikundikana kurara mumba because chachiri mupiro yavanotsamira. Saka nekuda kwokuti mishonga yavo yakufumuka nekutsvaga kwataita rubatsiro kuzosvika sekuru wazotitsika nhasi, aiwa ndiri kunzwa kufara nezvaitika kuti takwanisa kubatsirwa muzowara nhasi nasekuru wabata chinhu chiya. Saka zvikureva kuti rwendo rwedu, aiwa ndiri kutenda hangu mhuri yeZimbabwe, ndichitendawo sekuru Musindagore kuti aiwa ndinotenda nezvamatiitira kuti tigone kuziva kuti dambudziko riri kubva papi. Iko zvinenge zvitava nemeso ekuziva kuti dambudziko ranga riri apa, ndofunga tichararama zvakanaka kuendera mberi neupenyu. Ndinotenda. Hapana chekuwedzera kana kutapudza. Mazvinzwira mega mashoko kubva kumukomana mukuru mumusha, mababa vani tachuti chikwambo chabatwa chenyoka. Wanga uri mufaro wangu kuva nemi pano pa Tichikache Media yakabatana neChibanda Media yanokuoneka ine mufaro mukomana anonzi Director Tabs. Tichikache MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichikache MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichikache MTV tinodzifamira. Dochipondora